Zirari 263 tidzoroka volume ndipo remote ndidzore volume vadikani kuri sei kwamuri kuri sei kumabasa riri sei zuva renyu vari paEaster iri sei holiday tareceiva sad news muzuva ranhasi ende zviri kudzimba zviri kurwadza. Vanhu vakawanda vari kuuya vachindibvunza kuWhatsApp kuti hadzirare news dzavarikodha ndedzechokwadi here dzekuti Marabha atisiya. Sekuziva kwamunozviita. Thank you vari kuona ndikuona tane vanhu 14 ndinokutendai zvikuru nesapoti yamunopa pano pahadzirare 263. Ngatilike this video. Vadikana ndichiona vazhinji vachindibvunza nyaya yaMarabha kuWhatsApp kupi nekupi. Thank you. Issue eruni Marabha afa ndonyaya yandauya kuzoadresa nematambudziko. Said hi guys, tane 145 vanhu vakavhura live. Ngatilike live ifamba ndika ngatichisa likes. Vadikani, thank you so much. Naiko afa nai. Thank you so much vari kulike. Thank you so much vari kulike live. Thank you. Tidzoro volume. Ise kwa silent phone yako. Thank you so much. Ini ndinofara hangu ndine hatirari nematambudziko apakaipa. Vadikani, tainzwa. Thank you taine 161 vanhu vari kuona live. Chokwadi here 9. Tainzwa vanhu vaitaura zvakasiyana siyana pamusoro paMarabha. Videos muri kupi mikonera live. Ndinotenda zvikuru nesapoti yamunopa pano pathis YouTube channel. Rudo rwenyu rwakandikoshera. Ndoshayo ndokutendai nei nesapoti yamunondipa nguva nenguva. Tene 182 vanhu vakavhura. Ende ishuwa here shamwari. Alright, nyaya iri panapa yakamira so ndiri kuadresa nyaya iyi. Marabha takanzwa chichinzi ari kurwara. Nguva yese zvainzi ari kurwara. Tanzwa chichinzi Marabha ari kurwara. Vamwe vanhu vaiposta nyaya dzekunyepa. Nokuti pane vamwe vanhu pandagadzira news ini pandagadzira first video ndichitaura kuti Marabha afa. Vari kuDurban, thank you. Ndichitaura kuti Marabha afa. Vanhu vaitanga kuti Marabha akafa kudhara. No, vanhu vaishuvidzira rufu pamusoro peumwe munhu achiri pakati pekurwara. Marabha anga achirwara ende akaendeswa kuchipatara kana mudziyo anonzi Regina munhu aishanda naMarabha nanakapfupi. Zvichinzi ndatina matrichi Marabha ari kurwara. Ende vanhu vari kutaurawo zvakasiyana siyana kumastreets esocial media maererano nekurwara kwanga kuchiita Marabha. Vamwe vachitanga achirwara nezvakadai, but izvozvo hatichazvitarise. Mwari vatora ruva ravo. Marabha afa muzuva ranhasi makuseni. Afa atori muchipatara muzuva ranhasi. Ichokwadi Marabha afa. Ndaona vazhinji vachiti ayo hatirare ita wakastreama wanatsotudza kuti kutaura chokwadi here kana kuti uri kunyepa. Ichokwadi Marabha afa. Zvinorwadza kwamanazorana best comedian. Chokwadi SA papoti Elizabeth. Thank you so much. Marabha afa. Zvinorwadza zvinosiririsa. Zvinhu zvatinge sina kufungira. But kurwara kwanga achiita takamutarisa panga pakaipa. Zvandichaita kada kuzama kuenda kunhamo kwachona. Vanenge vachida kuzoona zvinenge zvichiitika kunhamo kwachona ndoita ndichistreama panapa paYouTube. Mune muchizviwanira panapa. Tichaita tichistreama ndichiposta panapa pathis YouTube channel. Ndichiposta zvese kuti zvinge zvichifamba sei, urongwa hwese ndichange ndichizviposta panapa maererano naMarabha. Tabatikana vadikani, tarwadzwa zvikuru. Thank you kune vari kundiona. Ndiri kubuda zvakanaka here. Ende ma-updates kwamuri kusvika zvakanaka. Munongondiudzawo pane ndichikanganisa. Munhu wese anotadza, munhu wese haagoni. Muchindigadzirisa kuti apa hatirari munin'ina wakanganisa, apa pawagona. Ndinotenda zvikuru. Wakaona uchiwana support yakaita sevanhu vanokutsiura kuti kwakutambira ukuku kunonyudza. Ndinosiya zvechokwadi nekuti ndinokutererai. Aishaikira kupi? Marabha aishaikira kupi? Salim Gabe Hospital ndokwaashaikira. Ndokwaafira ikoko. Ndafunga kuita live. Ndauya ndangoadresa nyaya iyi. Ine ndikuona maviewers atawana akawandisa. Kune valaika, kune vaona,
Ndinotenda zvikuru, tarwadziwa, zvinorwadza. Kama ndava chiminetaro vana veZimbabwe vanga vasingazvifungiri kuti Marabha achatisiya nenzira iyi, ende vamwe vaitofunga kuti pane paakadzoka mastreets esocial media mazuva eagricultural show achiita kunge arada kuacta. Ndakaona vanhu vazhinji vakafara zvisingaiti, but ndo yaitove bhaibai yachona iyoyo. Ndo paakapedzisira kungoita mavhidhiyo mbicha. Nhasi batatoresiva sad news. Tisina kuzvifungira vadikani. Ini ndafunga kukwita live ndandauya ndichida kuadresa nyaya yaMarabha iyi kuti tibudise chokwadi chekuti Marabha atisiya. Anga achinzwi Marabha anga achinzwi zvaingotaurika zvakawanda, zvainatsobuda ndezvaingoti Marabha ari kurwara, zvaingotaurika zvakawanda, zvaingotaurika zvakawanda. Taingozwa chinzi Marabha ari kurwara, Marabha ari kurwara. Zvinorwadza vadikani, zvinosirisa marwadzo. Musi unoita tiri kunhamo kwatatenda pinjisi, nhasi ndiMarabha. Kutonga kwaMwari hapana anozvipikisa, yachokwadi. Ndafunga kukwita live ndandakamira kuti tipinde 10 minutes but ndafunga kuenda ndandangoenda kubudisa chokwadi ichi chekuti Marabha ichokwadi afa. Ndinokutendai zvikuru nesupport yamunopa pano pathis YouTube channel Atirari 263. Rudo rwenyu rwakatikoshera. Anzi anga achinzwi Marabha taingoziva ngoti ari kurwara. I support you Atirari. Thank you Tendai. Chataingoziva ndo muziso watantakaitwa ngonzi ari kurwara Marabha. Ari kurwara. Ndo mubudiro wazvanga zvakaita ongoti Marabha ari kurwara. Sikesezongogadzirwa news tichingotiwo Marabha ari kurwara ndati muna matirei ari panguva yakaoma ari kutadza kutaura. Nekuti anga kutadza kutaura. Kune vari kuisa maruva, thank you so much. Vari kulike, thank you so much. Vari kuisa loves, thank you so much. Thank you so much. Anga kutadza kutaura Marabha wachona. Ndakatombo last week ndaida kutombozama kutomuita interview but unozoona kuti uri kushungurudza munhu ari panguva yakaoma. Ndakandangosiyana nazvo nokuti aitorwara. Musi wakapostwa piki naRegina aishanda nakapfupi. Ndo week randaida kuenda kunoita interview. Ende takazonzwa zvichinzi hasi kukwanisa kutotaura kwacho. Atirari bwere. Ndiri bo zviri sei? Emmanuel zviri sei? Atirari wakatikoshera. Thank you so much. Thanks Atirari neupdate. Ndimi munotendwa, indototenda imimi. Nesupport yamunongopa pana pathis YouTube channel. Rudo rwenyu rwakakosha, handimbode kunyepa zvangu. Ndinokutendai zvikuru pana Ruth, munhu wese akasubscribe paAtirari 263 anolike mavideos epanapa anongondifarirawo nekuya news updates kwanini ndichikuitirai. Ndoshawa ndokutendai nei? Dai ndine mazimari ndaikupai mese. Solomon zviri sei? Dai ndine mazimari ndaikupai mese but ndinokwanisa kukutendai nekukupai news updates. Solomon uri sei? Indiribo. Obed James uri shasha Atirari. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Atirari uri sei? Tremo zviri sei? Zviri sei? Ndo second kubva ndichitanga kuposta mavideos pa YouTube. Ndo second live yangu yanditanga kuita. Ndo H2. Imwe yacho ndaingoradza on place mumiro wanga akaita muZimbabwe. Munongoziva musi wainzanzi kuprotesta chichi ndo musi wandakaita live nanhasi chete. Ndingofarawo naviolence. Ndiri munhu wevanhu, handigone kuita zvenoise nevanhu, handizvigone. Ndaita mudiki, ndaita mutete. Thank you patience. Thank you. Ndakuda kuita yangosvika 10 minutes handakutobva live. Ndakatomirira 10 minutes ende taamu 9 ne36 seconds. Sad story, zvinorwadza. Ende maviewers achona akubva ramba achiwanda manje. Atokofara usina mari. Thank you so much. Thank you. Alright. Ndine page, Facebook page arichiri diki. Kune vasati vafollowa Facebook page. Kune mafake ariko ma Facebook page. But wakaenda ku Facebook wakanosecha kuti Atirari unowana page rinenge rinene pa profile pic ipapo. Mobva mangonofollowa chi
Facebook page ikoko futi ndozivisa vanhu manews updates. Unogona wangu. Thank you so much. Thank you so much. And I try more. Marabha ashaika ichokwadi. Ndikona mumwe ari kuramba kunzwa kuti Marabha ashaika here chokwadi. Ashaika. Ndinokunamatira kuti malive akawanda. So ndopota ndichiadresa nyaya nemalive here kana kuti ndongorova semavideos. Ndinotoona mumwe vanhu vakutoti pota ita malive akawanda. Ndakupanzwisisa ipapo. Marabha atirwadzisa. Zvinorwadza. Hatirari mbiri yaenda. Ndinotenda zvikuru, ndinokutendai zvikuru. Ndinokutendai zvikuru nekuti haasi mafanizi kutanga YouTube from scratch obva waita 150,000 subscribers. Support yenyu ndosika ndichiti makanyanya. Tane 2 years tichita YouTube. But ndikuona kuti kunditambira kwamakandiita muindustry iyi ndinonzwa kufara. So zvese tinozvida live kunyanya yachokwadi. Malive akanakira pakuti haukwanise kuedita, haueditire nyaya. Ine ndinoya une nyaya dzechokwadi, handigoni kunyepa nyaya dzangu dzinenge dzine proof. But live yakangonaka kungonzwa chinhu chichitotaurika chichibva kuitika yakangonaka. Malive ndawande wena unotikoshera. Thank you. Ndichamawanzisa stereki. Live boy atirari. Thank you Takunda. Ndichamawanza. RIP Marabha. Tarwadziwa. Ndichamawanza malive. Ndichamawanza stereki kunyanya. Ndichamawanzisa. So ini ndafunga kukutizai. Mwenengo yakanaka vadikani. Vari kumabasa, vari kumba, vari kuchechi, kupi nekupi. Asi chichaitika una Marabha. Tangonzwa chinzi Marabha afira kuchipatara kwaanga ari. Vana chiremba kwavanga vachiedza kumurapira ndokwaafira. Keep pushing. Bamunini. Thank you so much. Little master. Chokwadi kuti Marabha afa. Ndikuona mumwe achiri kubvunza. Unogona basa. Thank you so much. Support yenyu. Imimi kundisupporta kwamunondiita ndokunoita kuti ndirambe ndechimhanya nemaupdates. Guys, vana mama, vana sisi, vana budi, vana gogo, ndafunga kukutiza iwedzera dzimwe 5 minutes. 5 minutes. Nendisina zvekutaura, handisati ndajaira malive. Try more see you atirari. Ndakukutiza, handisati ndajaira, saka kutodzidzira. Notigonera atirari. Thank you so much. Kutodzidzira handisati ndazvijaira. Bye. Tosangana zvekare, ndicharamba ndichimaita handika.